People of the internet, right? Saka nhasi tiri kudyara iyi compost yedu iyi homemade. Ndichakurakidzai pandaitora. Ndo yatiri kuisisa mumapots edu. Mapots aya amuri kuona apa neaya. Saka ndokurakidzai so far kuti chii chataita apa ndepaya patikadyara. Nhasi tauya mainly kuzodiridza nekuzodyara. Saka tine tsunga yedu apo. Tsunga, spinach nerep. Saka maseeds apa panenge pakazara maseeds ipapa. Pese apa maseeds. Saka tichapadiridza. Then takasida futi nezuro zvinhu zvakasiyana siyana. Takasida mukona tinenge takanyora apa. Uyu muboora uyu. Muboora. Umu mune beetroot umu. Then umu mese munenge mune zvakasiyana siyana. Mumwe munenge mune chibage. Makawanda macho mune chibage. Pane chimwe chatiri kuisa mumapots because panze pachiri kutonhora. Saka toda kuti chimboshamura negap. Then mumwe macho mune manhanga aya pakanzi Caribbean apa. Big nanga. Then muboora wekuZimbabwe. Handimukona pakanzi muboora. Saka tinonyora normally. Hungarian iri chibage icho chichi. Iyi maHungarian esaya. Saka ndo zvatinoita iyi Hungarian futi iyi. Ichi chibage ichi. Hatizivi zita racho. Saka munhu akatipawo panapa anonzi Dave. Saka tongonyora kuti Dave. Then ichi chibage ichi tsuro. Haminoti pari kuoneka here apa. Kwanyorwa kunzi tsuro. Ndeye kuZimbabwe imwe yacho. Saka zvakangosiyana siyana. But so far ndo zvakaita glass house yedu izvi. Ndo zvakaita greenhouse yedu. Kusowa kwatikaita uko. Manje zvinenge zvabuda. Nhasi tichadiridza. Muriwo uyu uchiripo handisati ndaubvisa. But ndikubvisa hangu. Tandakauti a week or 2 weeks. Uchiripo. Muomba uyu uri ready to go. Unenge uchida kungoharwa nekungolevhurwa. Nezuro takadyara muboora. Noti muboora, sorry. Maonions. Maonion atikadyara nezuro tikadyara. Saka muchada kudiridzwa nhasi handi muri kuona. Ndoti maonion twachotwo. Takadyara ari masets muri kuona. Tuchiri tudiki. But manje anenge akutoita. Saka nhasi tichamudiridza futi. Tomudiridza futi. Then tine mabeds edu aya. Hatisati tafinisha, but these are beautiful. And pasa apa tiri kuziva kuti mune manyowa asingaite. Handi makaona ndichimafila. Kubvira kumagreens kuenda kumanyowa. Then aya machuwa ari pamusoro. But tichaisa futi imwe layer recompost rinodyarika. Then tozoisa ndandichifunga kuisa maybe macucumbers imomo. Then we'll see kuti chi. Compost iyi hatisati tatomboishandisa. Pasi pacho pakatonyatsoibva zvokudaro. Hatisati tatanga kuibata iyi. Then muchagadzirwa muomba ndimo muyamaya memastrawberry. Apa panga paine mapotatoes last year. Muri kuona atotanga futi kubuda akasaririra. Mapotatoes aya akasaririra from last year. Saka handisi kuziva kuti tichapaisa mapotatoes here papa. But otherwise tanga taka overfilla necompost last year. Because inodzika every year. Chikafu chinenge chichidyiwa newhatever zvamunenge muchikohwa. Saka inotodepreciate muchitopa up. That's why muchinida inenge yakawanda. Then apa ndo patatora manyowa aya ndanchikurakidzai kuti izvo manyowa edu akanyatsomachuwa. Because aya ndofunga ane way more than a year. Ndipo patanga takadyara perpetual spinach last year. Ipapa apa. So next ndakunokurakidzai mupolitano ndo matakatora matungwa, if you remember. Rega ndingokurakidzai. So far hatisati tatanga kumubata because ndo muri kubva matungwa edu akawanda. Handi muri kuona. Matungwa esaya. Tarisai munhu, onai. Matungwa esaya. Saka mune matungwa akawanda. Amwe acho achiri madiki. Last time ndakatora apa. Pari kutorakidza kuti pakatorwa. Ndo andakadyara kupolitano iya. Then apa matungwa esaya. Handi muri kuona. Matungwa, munda wematungwa. Pesa apa, ndimuri kuona pesa apa. Matungwa iwaya. Saka pamatungwa tiribo. But compost imomo yadzikira stereki because iri kufeeda maplants esaya nematungwa nechichichi. Saka when we get to it kana tapedza kuharvesta matungwa, then tichalinda kumutopa up tisati taita sei. Saka ndimo matinenge takutopa up nemacompost aya iri panze yandiri kutaura kuti hatisati tamboibata chichi. Ndo anenge akuzofila uko. Because kuya kwataitora compost yakapera. Yakatobva yapera.
then pane pamwe padhuze panapa pane kambotora imwe yacho. Saka ndikurakidzei. Saka panapa inini hangu ndichakokota panapa. Because quality yecompost yanga irapa yanga isiri as good as yemanyowa anga arapa yanga isiri as good as yanga iri kumusoroko kwandainotora kuya kune yanga isati yanyatsoibva, but ichiri very healthy. Saka panapa ndichatora futi because the material tinogara tichitongoda material. Mabeds anoda kufilwa and what not. Saka pamwe pacho ndichangohara then ndozvikumba izvi ndozvitora. Ndakasazviita, somebody is going to do it. Pamwe ndichatotangirwawo neumwe, but ndo game racho. And sometimes tinomowa panapa. Saka unenge uchimowa uswa hwese uhwu, unotora lawnmower yako womowa, handiti muri kuona. Marodhi ese chichi vanhu vanomowa kuti vawane zvinhu zvekuisa mumacompost mavo. Tinomowa kuti tiwane zvinhu zvekuisa mumacompost. Saka unongoona munhu akabata mowa yake achitomowa kuharvesta uswa hwecompost. Handiti muri kuona pakamowewa kapa. Recently pane munhu akatongoziya, because compost hachisi chinhu chaunozongoita last minute. Inotoumbwa, inotenwa, inoita sei kuti inyatsoibva nekuiswa mamaterials. Then ndakuya kuzokurakidzai kunoko. Sorry takapesana nezuva. Ndakukurakidzai nhasi tiri kudiridza. Takazodiridza kunoko. Saka kasystem kedu ndekaka. Uyu ndiyo mugodhi wandaiti ndichakurakidzai uyu. This is where our water comes from. Saka nditi muri kuona. Iyo mvura iyo, iyi ndo pump yedu. Kari kutopomba so. Saka mvura yakari kupomba handiti. Iri kubuda nehosepipe iyi. Kanoshandisa battery kaBosch. Saka hosepipe iyo yegreen yatiri kuteera iri kuenda kwatakadyara matungwa manyowa ayaya. Saka unongosetako odiridza uchiita zvimwe zvaunongotiita. Handiti muri kuona mairi kudiridza kapamp kaya ndo kari kudiridza muriwo uyu. Handiti muri kuona zvandaitaura kuti unochera mazikomba mahombe auri kuzodyarira, then mvura inozoziya mekuteedza. Handiti muri kuona. Saka ndo zvatinoita izvi. Saka ndadiridza nhasi, so next time yandichazodiridza is probably nhasi Tuesday. Saka ndichazodiridza probably Thursday or Friday. Mapolitano unopisa, saka zvinhu zvinoda kugara zviri hydrated, because zvikasaita hydrated zvinotsva, especially zvinenge zvisati zvabata. But muriwo wedu iwo uchatobata. There's no two ways about it. Otherwise ndiyo yanhasi. Next thing chatichada kuita besides kudyara zvepanze kana zvabuda, kuclear mapolytunnel too. And it's one day's work. Sezvatikangoita pane imwe yacho next one iyo. Handiti makaona yakatanga ine mahuswa makuseni. By the time yatikaenda kumba yanga itodyarwa muriwo. Saka it means kuti takaweka neizvozvo. It means one day uyu unenge wapera, then the other day uyu unenge wapera. Saka ndimo next. Mune mamwe matungwa futi imomo. Saka imwe yacho imaterial, imwe yacho maresources. Izvi ndichazvibvisa izvi zvoendawo pasi peumwe muombo, especially kukura kwazvaita uku. But muri kuona imvura iyi. Munenge mune humidity yakanyanya, because haina kwekuescape ichienda. Saka inowanzoenda ipapapa. Yongogara padenga ipapapa. Saka that's why muchiita stereki zvinhu, because environment yacho iri controlled. Munenge mune mazi humidity ende mune muchipisa. Saka maplants anenge achiwana zvaari kuda. Wakaisa manyowa muground, then omapa mvura, omapa humidity iripo, anoita right, especially anoda heat. Saka ndo munomu. Next ndimo matichati bata munomu. Or maybe not next. Next pamwe tichaita umu munene tu. Because umu hamuna zvakawanda zvekubvisa. Imomo. Ndo mandakambofanisa generator iri. Rakamboti muke 15 nezuro for some time, but I think it's either ndichanyatsorigujunura carburetor then ndoigadzira, or nchangotenga imwe carburetor nyowani, because I'm almost 90% sure kuti icarburetor because of zvariri kuita. Otherwise ndipo patiri so far. Mvura yedu takazadzisa, saka nezuro handiti muri kuona level iyi, because tandikamboishandisa kudiridza. Mukuona tengi redu rakumusoro uko takazadzisa nekapampi kaka.
saka tine 3 mabhat saka rinenge rangopera tochinja rinenge rapera tochinja iyi takazadzisa futi. Then ye-communal we did the same thing. I'll quickly show you ye-communal. Saka ye-communal takaitopa up futi nezuru. Ye-communal the maximum yainogona kusvika up pane ichi because yakangopfuura ichi yakutotanga kulika neipapapa. Saka up ndo payasvika. But otherwise yanga yamuzasi because people are using this because much wese hakuna kunaya. And izvozvi April wese so far kusvika nhasi hakusati kwanaya. I think it's been about 8 days kusina mvura and mvura iri kutarisirwa maybe in the next week or so. So it means zvinhu zvese zvakadyarwa nevanhu zviri kutodiridzwa nemvura idzi. Vanhu vane izvi zvavo pama-allotment pavo saka vamwe vanongoshandisa yavo yavainayo so far, but kazhinji kacho vanoda kutanga vapedza iyi kuti vazoshandisa yavo because otherwise alternative inenge yakuti munhu anobva nemvura kumba. That's kudhara. Otherwise izvozvi vanenge vakuya kuzotorawo because tenichingotopa up icho chichi. Saka that's it for today. Tenchizongokuupdatai next time kuti zvinhu zvaapapi and muchaona progress yacho bit by bit kuti izvozvi takuita polytunnel iyi, izvozvi takuita munda uyu, zvichingodaro. Thanks for watching guys. Vasati vasubscribe molike, moshare, mokomenta. Vanokwanisa, vasingakwanise ingosubscribe. Thanks. Bye bye.